Tyai Mwari mumunamate. Instruction. Chikanzi nekuti uyu anonamatwa uyu. Ndiye nyakusika mirai. Kaneta nevana Mwari wawanda vari kunamatwa. But acid test. Wako unonamata akasika here. Kune ma inventor. Kune ana Mwari wakagadzira mota. Wakagadzira imba. Wakagadzira ndege wakasika. But rega ndikwalify uyu. Chikanzi uyu akasika denga. Nenyika. Saka wako muise paskero. Patimbozvibvunza kuti anokwana here padenga nenyika. Regati pinda mfungwa yemaJudha.